Ndichipedza kutaura pledge yatinayo yatiri kuti kufa kana kuora. Hurumende yatakasirwa yatinoziya chete ndeye ZANU-PF. Hakuna imwe hurumende yatichazoziva nekuda kwekuti jongwe rakaprofitwa. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chiconsume nemunhu akata kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana ungo wagara uri mugari wepanapa dangokutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, musavhundutsirwe, musatyichidzirwe nevana vekwamagaya vari kuuya kucomment section uku vaudzei kuti imbavha inofanirwa kusungwa ende vaudzei kuti DJ Ola akati tikamuona batai tiite sei, batai murove, musamuregere. Vari kuuya vachitaura zvisina basa ikoko. And if you go and check the video, handina delete ma comments, ndiri kumasiya aripo akadaro kuti tione upenzi nekupusa kwavo. Handitika vanhu vanoenda kuchechi yamagaya vakangofanana nemasupporters eZANU-PF. Ndonyaya ndiri kufambira zvamanje manje. Hanzi kune bato rinonzi Mapostori for ED. Vari kutaura izvo nekuti hakuna kana imwe hurumende ichatonga Zimbabwe kunze jongwe rakaprofitwa, uye jongwe ndiro riri pamusoro pebuilding ino ZANU-PF headquarters. Handiziva hangu kuti mafungiro akadai so ambori sei. Achibva kutaura mashoko iye ari kuenda kumba kwake kusina magetsi, kusingabude mvura patepi. Handizoziva hake, but ari kuti pamberi neZANU-PF. Mawana tinogara tichiuya nazvo panapa kuti muone, mungware, muzivewo kuti kune vamwe vanhu vakapusa kunge ivavava vatiri kutaura nezvavo. Handitika saka iwewe ukasangana nechannel inoi for the first time, dzvanya subscribe button because tinenge tichiuya nacho chitubu checontent each and every time. Tichikupai content iri clean, content isiri biased, because tichida kuti titarise maside ese kunzungu nekunyimo. Alright, toti ZANU-PF yakanaka. Yakanakirei? Unotoshaya kana chinhu wani chokunongedza. Muri kuona manje. Saka hatingotaure uyezve hatingovenge. Tinenge titori nemareasons ekuti tinogona kuzadza page tichitaura kuti iwe mayouth manganiko asiri kuenda kubasa, mayouth manganiko akuita zvechifambi zvemadrugs, mayouth manganiko ari mumajeri nenyaya yekuba, nenyaya yekuita zvinhu zvisiri pamutemo simply because havana mabasa. Mawani aya, mawani zvekutodaro. Handitika saka tinotaura zvinhu zvatinoziva, zvinhu zvine direction, zvinhu zvine umbowo futi mukati. Handitika kuti mida sei muone. Handitika saka ndisandapinda munyaya yangu zvizere, sandakuratidza vhidhiyo randinaro. Ndiri kuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate, namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number idzodzo. Toita sei tofambira nyaya yacho. Handitika aiwa hatinete kudzifambira, tinodzifambira. Handitika right. Gwenzi rePhytomed richiripo. Gwenzi rePhytomed harisi kupera, rakazara zvekutodaro. Handitika saka kana uri kuZimbabwe, bata namba dzakanzi Zimbabwe idzo, wotaura nemusikana anonzi Nyari. Kana uri kuSouth Africa, wobata namba dzakanzi South Africa idzo, wotaura nemusikana anonzi Koni. Vanhu vacho vanobva kuitira mudhiginyira wacho. Gwenzi iri rinocleana system, racleana system, rinorapa zvirwere zvakasiyana siyana. Ungava une makidney problems, ungava une mafibros, ungava uchida
kungoita sei kuluza weight zvese izvozvozvo rinoita zvese. Pane matii aunonwa, pane mafuta unozora, pane zvese zvaungangofunga zviripo ipapa apa handitika. Right, rega ndipinde muvhidhiyo rangu ndikuratidze iwo mashura nezviratidzo zviri kutaurwa nemapostori for ED. Hanzi anonzi mapostori for ED. Pakashata ukaona mukuru atora industry yese mawani chaiyo. Our pledge was, okay, let me do it like this. Tione kuti zvinobuda here zviri kufamba 1-1. Mapostori for ED wakomana. Hanzi regerai wakomana. our pledge was 2023. His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa vachatora nyika ino. And this pledge is irreversible. Nekuda kuti takaitaura nomweya, takaitaura nesimba remweya mutsvene, tikabva tatotaura kuzorodza ndangariro dzevamwe vangafunge. Mana muri kunzwa here mastatement ari kutaura? Hanzi this pledge is irreversible. Haife yakadzokera kumashure nekuti takaitaura nemweya. Our pledge was 2023. His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa vachatora nyika ino. And this pledge is irreversible. Nekuda kuti takaitaura nomweya, takaitaura nesimba remweya mutsvene, tikabva tatotaura kuzorodza ndangariro dzevamwe vangafunge kuti nyika ino iyi ingagone kufanira zvingaitikawo kumasaisai ari kunze nekumiganho yenyika. Nekuda kwechikonzero chekuti muZimbabwe muno mutine spiritual destiny. muZimbabwe muno mutine ropa riri kuchema rakatarisa nyika ino kana muvengi auda kupinda riri panyadzonya pachimoyo nepatembwe. muZimbabwe muno mana baba vedu vabatwa nemweya mutsvene, maforefathers edu ndiwo akapa simba rekuti tizvisunungure. Ndosaka makaona vasikana nevakomana vari ma14 years nema16 years vakazvipira kuenda musango kwaisa vana baba naamai, nekuda kuti ana baba vedu vaive munzvimbo dzinoyera dzavainamata. Vaive parushanga pane gomo, vaive pachitope pahwedza, vaive kuvhileji rekwachokore kubhoyera vana mugodhi, vaive kokona namafararikwa vana baba marange, vana samuel mutende, vaive pane mabvi vachitsanya. Saka tinobvumba isusu kuti David Guzuzu, Arthur Maramba, Christopher Chatambudza, Simon Nyandoro, Godfrey Manyerenyere, Chabisa Vanhu and Godwin Dube vakatakurwa nesimba remweya mutsvene. Ndichipedza kutaura pledge yatinayo yatiri kuti kufa kana kuora. Hurumende yatakasirwa yatinoziya chete ndeye ZANU-PF. Hakuna imwe hurumende yatichazoziva nekuda kwekuti jongwe rakaprofitwa iro riri pamucherechedzo pamusoro wemudhuri uno. Nekuda kwechikonzero ichi isusu sechitendero tazvipira kumiririra nyika ino on a religious perspective mukati memademocratic process ese enyika ino. Mabishops ese echinamato ari pano. Ndikuda kutaura masynergies atiri kuda isusu. Right, mazvinzwira mega kuti kufa kana kuora haisisiri kufa kana kufenda. Kufa kana kuora. Hanzi nyika ino hurumende yatinoziva ihurumende yeZANU-PF. Aiwa, handina hangu mashoko mazhinji ekutaura pavanhu vane pfungwa dzakaita seidzodzidzi. Chingosiyawo comment yako, mafungiro ako, maonero ako, but hatisi kumira, ticharamba tichiriparidza vhangeri rekuti vanhu vakakotsira, vanhu vakapata, vanhu vakavata seivava vawanike vachimuka uyezve vachichenjerawo. Handitika ndo video ranga ndichingofamba nayo, ndo nyaya yanga ndichingofamba nayo zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhiyo rinotevera.